vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So mainge muri muna July apo patakaenda kuZimbabwe tichinoita a go back to sender. Takati taenda kuZimu mukoma, then ndokubva tazoenda kumba kwavo madzibaba vaivaya. Apa kana wakavatarisa munhu wekutoti munhu akangoshoreka. So ende vakazototi vapedza kutibatsira vakabva vati ipapapa ndatongozviudza hangu kuti vanhu ava kana vakagara vangoita sekunge vanondishora ndinongovabatira havo muna matu, but inini munhu anenge andishora anongozodzokera hake achiti murume uyu haana kana chaanoziva. So takabva tazobatsirwa navo madzibaba ava. Muroyi wedu zvedu tainge tagara tichimuziva kwainge kuita vamwe sekuru ava mukoma vainge vakapedza hama. Saka mushure mekunge taendawo kune imwewo n'anga yemuno muSouth Africa ndokubva yachizotiudza kuti ivo amai vangu ndo vainge vachifanira kuti vange vachizofa iro rino gore rino. Then ndokubva tichizotanga kufamba tichidawo kutsvakawo munhu wekuti aikwanisawo kutibetsera. Mukoma nacho mushure mekunge tazoenda kwavari madzibaba ava havana kana zvakawanda zvavakamboita mukoma, vakatongotiyeresa. Then umwe neumwe akabva azopiwa tsono. Tikabva tanzi kana tabva pamba pavo taifanira kuti tinge tichizorasa tsono dzacho idzodzo. Mukoma nacho takabva tazodzirasa tsono dziya. Then sekuru vakabva vazotofa mukoma nacho, asi vakafa varwara mukoma zvekuti paya kana waita go back to sender unosvika pakunzwira munhu tsitsi. Vakarwara mukoma apa vainge vachingovhumuka vachitaura mazita evanhu vose avo vavainge vakauraya vachizadzikisa mhiko dzavo, ende vaitoseka vachitoti vana vamemory, my mom's name, vana vamemory vakangwarisa mani, twakangwarisa tuvana utu. Dai ndakagara ndakatuuraya tuchiri tuvana tudiki ndaizviziva mhani kuti twuvana utu twakangwarisa, but ndikangoti vana vehanzvadzi yangu handikazouraye futi nevana vehanzvadzi yangu. Mukoma nacho titori nemaaudio recordings mushure mekunge vanhu vatanga kuona kuti sekuru vainge vava kuita sekunge vava kupenga, saka vainge vachitovarekodha nekuvatora mavhidhios mukoma. Sekuru vakazoshayika zvavo. Mushure mekunge vashayika mukoma, guva rasekuru rakatsemuka nepakati kutaura kudai so, ende hakuna kana ari kuda kumboribata. Vose vanhu vari kutya because madzibaba vaye vakazotiudza kuti chakatsemura guva rasekuru hanzi tunhu twavo. Anenge abata guva iroro hanzi ndiye anenge atorombawo atogamuchira tunhu twavo ivo sekuru. So go back to sender inini hangu mukoma nashi yakandishandira, but ndakasvika pakuvanzwira tsitsi ivo sekuru ava nekamurwariro kavainge vava kuita. Pavakafa mukoma nashi kana body viewing hatina kukwanisa kunyatsoita body viewing zvakanaka nekuda kwekuti vainge vakazvimba kuface, uye zvekare kofini ravo rainge rakazara mvura. Takachera runokwana kuita rutatu. Taiti tikachera apa tobva taona kuti panenge paine ruware. Pamwe pacho patakachera pechinhamba 2 tikabva taona kuti painge pava kusinina mvura, zvikabva zvanzi zvinoreva kuti mufi haasi kuda kuvigirwa ipapo. Ndokubva tachizochera pamwe pacho pechinhamba 3. Sabhuku ndivo vakazotopopota manje vachipopota vachiti yainge iri nyika yavo, saka kana ivo vatara guva iye semufi aisafanira kuti ange achizoramba kuvigwa. Mukoma nashe ndo zvakaitika izvozvo. Madzibaba ivavo vakatibetsera, handidi kukunyeperai. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi kana ndikanzwa panenge pachitaurwa nezve-go back to sender hanzi ndinonzwa ndichiita kumerera nekuda zvakazoitika kuna sekuru vangu. Hanzi vakafa vachirwadziwa.
ya pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so. Patainge tiri kubasa mukoma, ndakati ndichirivhesa nerimwe gore, handina kuona kuti mumwe mufesi watainge tichishanda naye ainge akamira kumashure kwekamwe katraki kandainge ndichidhiraivha kainge kari ka H100. Saka ndakabva ndazomudhuma mukoma, asi munongoziva kuti varungu havadi kubhadhara, saka akabva achizoendeswa kuprivate clinic mukoma. Mushure mekunge aendeswa kumaprivate ndipo apo paakazodzingwa basa, because vaitya kuti sezvo ainge ari munhu ainge akakuvarira pabasa aikwanisa kuzoti ainge achida kuti vange vachimubhadhara. So mukoma mushure mekunge adzingwa basa kubva azotanga kushanda hake samwe, murume uyu akazoshayika zvake mukoma. Saka ndichivawo panapa ndikuda kubvunzawo kubva kune vedare renyu kuti sezvo zvakaitikawo as a mistake tiri kubasa, it was an accident. Saka ndikuda kubvunzawo kubva kune vedare renyu kuti izvi zvakaitika mukoma, ndinganziwo ndine ngozi here, ndine mweya wengozi unonditeverera. For what happened was just a mistake. Hey, vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, pakaipa but I think kuti ngozi inenge itoripo, handiti makatouraya munhu. Of course makarifesa motikari nemistake, but kuuraya makatouraya munhu. Ameno vedare kuti munozvionawo sei. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Kubva ndichiri form 4 ndopa zvakatanga mukoma, mushure mekunge ndanetsanawo nomumwe mwana wevamwe amai. Saka takarovana paya tainge tichirwira mukomana. Ndainge ndichidanana nomumwe mukomana ndisingazivi kuti naiyewo ainge achidanana naye mukomana uya. Saka mukomana uyu ainge akanyanyisa kungwara zvekuti isusu instead yekuti tinge tichinetsana naye takabva tatotanga kutonetsana pachezvedu, ndokubva tatanga kurwa paya. Mushure mekunge tarovana tikaita sei then iye akabva achizoenda akabva azonoudza amai vake. Saka amai vake mukoma ndakangovarota ka1 vachindirova amai vacho. Kubva ipapo kusvika pari zvinozvi, like even ipapo pandakazononyora form 4 ndaiva munhu aigona stereki, but ndakabva ndatofoira o level yangu. Now ndine problem yekuti ndinogara ndichingonzwa voice remukadzi, but munhu uyu anenge achitaura neni anenge achitonditi ndoda kuti unge uchizozviuraya, uye zvekare iye anenge achisaunda as if ndiamai vemusikana uya wandakambonetsana naye tichiri kuchikoro. Vanenge vachitonditi ndoda kuti uzviuraye, uri kuzvinzwa here, ndoda kuti iwewo unge uchizviuraya. So mukoma Nashi, ndokudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetserawo kuti chiko chinokonzeresa kuti ndinge ndichinzwa mavoices awa. Is it spiritual mukoma, kana kutiwo nditori neproblem? Do I have a mental health problem? Uye zvekare ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei, because voice racho rinongoramba richitongondiudza kuti zviuraye, ndati ndoda kuti unge uchizviuraya. Kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed
they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mufundisi. Ndakambopotsa ndabatwa mukomanashe noumwe murume. This was after ndafonerwa nemukadzi wacho uyo wandainge ndagara ndichidanana naye. Munoziva chinhu chinonzi gut feeling. You need to respect your gut feeling because it will always tell you the truth. I told her kuti I was too busy, not because I was too busy, but ndaingonzwa zvichinditi no, usaenda nhasi, do not be too comfortable mumba meumwe murume, because ndaikwanisa kutoendako ndotonoswera ikoko apa mukadzi wangu asingatombozvizivi kuti ndinenge ndaenda kupi. Saka akazongoramba ondinetsa kudzamara achizoti kana ukasauya kuno kundikuya ikoko apa kwainge kuine vanhu kuchechi. Ndokubva ndazongobuda hangu ndikaenda kumba kwake. So takati tava kuda kunosika bonde mukoma, tainge tichiti takagara mudining, ndopatakangonzwa dhoo richitovhurwa mukoma. Lucky enough I still had my Bible in hand. Ndokubva tatanga kunamata. Pakanamatiwa mukoma naiyewo murume wacho. As a church member, he just came and we continued praying together. Mukoma nashe ndo zvakaitika ipapo. Gava musi iwoyo rakapotsa radambura musungo. Kubva ipapo kusvika pari zvinozvi hongu tinodanana hedu, but most of the times kunyange akanditi tofanira kuti tinge tichionana, ndinotomboramba mukomana achikutoramba chaiko kuti no, I do not want. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma. Kana mukapostawo nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi. Zvechokwadi nyika iyi yava kuita sekunge yava kuenda kumagumo. Zvakangoma hazvo vedwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vamufundisi ava mucomment section, asi zvakangoma hazvo vedwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma, I am regretting because mushure mekunge ndatanga kushandisa minamato yevamwe madzimai, ndokubva ndatotanga kutorohwa nemurume, in which I was expecting kuti the situation was going to get much better. Saka kushaya kuziva kuti madzimai ava ivo vanoita zvechokwadi here kana kuti vanoita zvefake mukomanashi. So ndakaenda kwavari madzimai ava semunhuwo wekuziva, ndikabva ndavavudza kuti ndo zvandainge ndichisangana nazvo marriage mangu, even though everyone mulocation achitongoziva kuti ndiri munhu wekuti ndinongoshungurudzwa nemurume. Murume anondihurira, anoita zvaanoda, kundinyima mari kana kunditorera mari yose yandinenge ndiinayo. Apa ndinoshanda, iye anoshanda, anosarudza kunditorera mari, obva aenda obva azonodya mari iyoyo nemahure ake emuno muSouth Africa. Saka vakabva vazondivakira munamato, but pose apa kubva ndichiroorwa mukomana chikusvika pari zvino zvindainge ndisina kana kumbogara ndakarohwa nemurume. Ndakazototanga kutorohwa nemurume mushure mekunge ivo madzimai ava vandivakira munamato, vakabva vazondipa umwe muteuro uyo wavakanditi ndinofanira kuti ndige ndichizogeza nawo for 3 days. Mushure mekunge ndageza ndisingashandise sipo, then kana ndobika paya ndobva ndazotora mvura iyoyo ndobva ndazochibika nayo mukoma. Saka ndanzwa nekurohwa nemurume, handichazivi kuti ndoita sei. Ndoenda here kwavari madzimai ava, ndodzokera kwavari ndonyatsokuvabvunza kuti munamato wavakandipa wainge uri wekuti situation inge ichiita senani here, kana kutoti vakatondiitira munamato wekutoti upenyu hwangu mukoma hunge huchitowedzera kuoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu, but imimi munoona zviri normal. Do you think kuti zvina Mwari mukati munopiwa mvura yemunamato, mobva manzi mvura yemunamato muchaishandisa kwemazuva anokwana kuita 3, muchageza nayo for 3 days, muchigeza musingashandise sipo. Mapedza kugeza motora mvura iyoyo inenge yasara mubhaketi, then mobva machizobika muchibikira murume.
do you think kuti zvina mwari mukati here kana kuti yatova satanism? Ameno vedare ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava, but I don't think kuti madzimai ava zvinhu zvavakaita izvi zvina mwari mukati. It is just satanism iyoyo. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. So takaendawo kumusha mukoma. This was apo patainge tichida kunoisa tombstone paguva rababa. Saka guva rababa mukoma Nashe, there was something strange that happened. Patakaenda tichinotarisa guva rababa tisati taisa tombstone rainge riri right, but zuva iro ratakazoenda kumakuva manje tichida kunoisa tombstone takaona kuti guva rababa rainge rakacherwa mukoma, rainge rakacherwa nechekumakumbo uku, ende zvitoratidza kuti munhu iyeye akachera pane zvaakatotora, because rainge rakatocherwa for almost 500 centimeters going down. Saka vanhu vakuru vakabva vati hazvichatoite kuti tinge tichiisa tombstone pamusoro peguva rababa. So kutaura kudai so guva rababa takangorisiya rakadaro rakacherwa. Saka ivo vakangoti we are supposed to see what we can do. Tanga tichifanira kuti tinge tichidzokera kumusha muna December, but inini mari mukoma handisisina. Murume wangu akabva mukudzingwa neniwo mukoma Nashe. Instead yekuti murungu anga achindiwedzera mari, akabva atotanga kutondipa mari shoma on top of that. Haana kana kumbondipa reason as to why ava kundipa mari shoma, but we are suspecting kuti munhu uyo akachera guva rababa pane zvaakatoita, nekuti tose mukoma Nashe especially tiri kuno kuSouth Africa tava kutongorarama chiupenyu chekwakumukwako, zvinhu zvakatongooma mukoma Nashe. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo kana kuine kwamunozivawo kwekuti ndinokwanisa kuendawo, kana as a family kwekuti tinokwanisa kuenda tinge tichibatsirwa. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Nai, why is it possible apo pekuti vanhu vanenge vachida kuisa matombstone pamakuva nekuita sei seiko pari ipo pekuti vanhu vanobva vatanga kuchema-chema, vamwe vachiti before that upenyu hwangu hwainge utori bo, ndichitorarama kaupenyu kainge kari bo, but after ndaisa tombstone paguva rababa vangu kana kuti paguva rasekuru, zvinhu zvakabva zvaoma, upenyu hwakabva hwaoma. Kana kuri kunzwa unenge uinewo idea uchizivawo kuti chii chinokonzeresa, you can come to my inbox and you can tell me your own side of the story. Zvakangoma hazvo vedu we.